maswera madzoka vazukuru. Vakadiko naye kumatare. Wadikwa mabva kumatare amamuchiita. Chekutanga apa pana kumanikidzwa here kubatsirwa. Chekutanga mukugara kwamukaita vazukuru pane ari kumanikidzirwa here satatanga nyaya yedu. Unoona zvazvinoita dambudziko rinopera nechokwadi. Mukatenderera munoramba muchinetseka musingazoiti chichi kutambudza mumusha naye. Nyaya yekuru pati kutangira nyaya yedu inyaya yehurombwa. Inyaya yechi? Zvinhu Vake hazvikumira zvakanaka mukati mevanasikana, mukati mevanakomana, mungana mumabasa. Zvanzi nyaya yanyanya kukunganidza ipamurapa inyaya yekuti dzimba dzinomira zvakanaka, mabasa haasi kubatika. Urombwa mumusha mukuti mubati chinooneka hapana chiri kuoneka. Inyaya ndizvo. Mungaroora vakadzi oita madzenga. Vanasikana unororwa hakuna chinobuda ndizvo nai. Ukarara kunyasi kurota hope dzakaipa dzisinganzwisike dzisingabatiki. Nhasi inhau yehuroyi yataunganira mukati mezuva ranhasi. Vake hanzi handiti tiri kunzwanana here kuti nyaya yatiunganidza panapa inhau yehuroyi. Dzimba dzisiri kumira zvakanaka, hope dzisiri kurotekawo, uchirotawo uchiitawo zvinhu zvakanaka, uchingomhanya uchirota uchimhanyiswa nezviguru kuita sei. Inyaya imwe tinenge chiramba chitendera mukati memusha nyaya yehurombwa. Ndiyaita kuti munhu wari kufuna kuyamba kuti vana rifuna kuyamba naWilliam. Hanzi munhu watichatanga kuti titaure naye ndiye anonzi William. Kwazwa mbweni. Wakadi hako William? Ndinofara zvangu. Wakanziko utano. Wakadi upenyu? Upenyu uri nani? Inda kususwara. Kutsutsumwara chiko inda ukurwara here? Unenge wabatwa nenhamo nenyaya dzako. Unogara kupi? Unogara kupi muzukuru? Ndogara kuWonyebera. Mbokumani? Muvhireji rani? Rakwambana. Ndikatarisa iwe uri muprista waSabhuku. Ndizvo chaizvo. Mambo wako ndiani? Mutasa. Mutasa. Ishokwadi. Okay. Apa nawe ndata kutanga kare uchiri mudiki. Ndikatarisa tsoka dzako ndaona waita semunhu unga wafamba kuenda nzvimbo yen'anga nenzvimbo yanyavezi. Chii chaunopiwa mushonga iwe nemukoma wako? Hazii chakaitika kumashure uko kufamba kwawakaita kunenge kun'anga kwawakaenda here kana kuti kumunhu ane mushonga wakakutambidza ndiani munhu uyu namukoma wako? Ndakanda nehanzvadzi yangu yange karoorwa chako waikoko. Taakuda kuti taakuoneka kudzoka kumba akati hamudzokiba hanzvadzi dzangu musinawo chinokusimbisai. Munoangani? Atiri wairi nemukoma wangu akandisiyira zama. Ari kupi? Akashaya. Aizi Leonard. Saka taenda natete kudaro akasvika akabhadhara mari yake ikoko tikavhenekwa wachingoti profitawo. Saona wadiki takangotenda kuti zvese zvitaurwa ngezvechokwadi. Saka takazi taakukupai mudzi nekukuchengetedzai nekukupaiwo raki nekuti mupasawo maexaminations enyu. Saka ndatakatsonga takatotenda kutambira mudziyo because kupasa taikudawo isusu. Tatapiwa midziyo wangaone mhiko yawanga wainayo. Wanga uruzi munopetera mupembe, mopetera moshoisa mupendi. Hanzi munoisa mupendi. Vakushina mapenda angane mipendero aya ane tundande mukati. Saka taicheka topinzira mushonga uya imomo. Wanga uruzi unofamba wakato utori nawo pese paunenge uri unofanira kunge unawo. Asi kana wakuza wageza pendi iyoyo unofanira kubvisa muti iwoyo. Ogeza pendi yako isina muti. Oisa mune imwe pendi yaunenge wakupfeka. Zvinenge sirire bhere kuti waunopfeka pese wakubvisa muti. Saka pendi yako isingakachekewa. Takatowacheka yese. Saka nawe yakanoitika ndeyekuti takazvitambira zvinhu izvozvo. Tichibva tabuda mukoma wangu akabva arasa. Asi handinozviziva kuti wadini warasa. Takadzokera kuzvikoro kwedu. Era 3 months temu yese ikapera mukoma ndobva yakumba. Ini panguva yese iyi ndichikonetseka kuti wama ndakubvisa kakari katoko kuti waitoita zvekutokatsvaga kuti kari papi mupendi macho. Saka ndaikatsvaga ndozoona kuti 30 minutes ndiri kuda kuti kazama kubuda paburire. Ndiise futi mune imwe pendi ndochigeza iyi. Saka ndakazoona zvakundinetsa manje. Asi kuti pane wakambonditadzira mushonga pane chandakaona kuti wakanditadzira chii. Ranga rava dambudziko basi rongouchinja kubva mune imwe pendi kuenda mune imwe pendi. Saka pakazouya mukoma wangu paholiday zvikoro zvavharwa. Ndakumutaurira dambudziko rangu nekamushonga ikako. Chama ndanetseka nekamushonga akaini. Bozi kaundinetsa kachinja pendi after pangachazonyikwa mumvura manje ndakanganwa. Saka ndaufunga ndiraseka mushonga. Asi wanga uchinako. Asingapesi kwaida pane pakangaona pakambonyera wazoita kukangana muoffice. Nongobva ndakaisa mumvura bana. Pandongota vheri kuyera. Mvura kuita zviri kudiwa nemung'anga iyoyo. Saka
iye akati iwe chinako ndikati ndichinako ini kazi ndakatorasa tichibuda pamba papa ese usina undiudza waboto warasa ndafunga kuti ngoti tinako tese ande mazvika saka toita sei ngatirase kazamba itinorasa patangotora kamushonga patanda kokanda ukamukomba pamataka patandokanda ipapo patangobva ipapo patangosikangana nezvazvo kusvikana nhasi anonga ndingofunga nezvekamushonga ikako zakazobuda panapa kauza kamushonga kasho ikako ndo kane matambudziko ende andikaona unofanisa ndizvirambireba anocheredza mpwiri kana nona pano vanhu vapenyu vakanowanda kana kuti vanhu vakanosvika pakunotsakatika vakanosvika vakanoparadza nemishonga yakanobata iyo nhasi unopa vakanoirasa uchiti warasa mishonga yanosanduka ndiyakanouraya madzikoma novapwiri kana mukati momusha kana muridzi unotsakatika kana zvisikuita maturo ndo nhau yandigere kuoneswa iri kutambudza zvekare iyo nai hanzi ungataura hako nhoroondo yekuti wakazoita sei wakazochinja wakazorasa wataura namukoma asi ndichitaura pane mapfupa yandiri kutaura nayo panapa yakafa yari kuchema nekuda kwemishonga yako nemushonga iwoyo one mapwere dati munyore pasi hanzi tsvagai pekunyorera pasi nayo dati munyore kuti dati munyore muswai zuva 23 February uno mwedzi ndopi mwedzi unoyo January 23 February zvandikuti dati munyore pasi ndine munhu wandiri kuona ina kuti asepa kunwa dhizili kana kuti peturu aita zvepeturu dhizili ndini ndaona munhu yabvira ndaona waita sei wabvira kwete abvira ndiwatoanaika ndaona wabvira nawe iyi ikasagadzira iburidza pane murume upi sorry ande mpweri ari panumber 2 achitaurayo muzukuru uri panumber 2 taura nyaya yake uchitaurawo yako mauroi wako kubata kwakaitwa nezvaunezano wakauraya taura tisapedzana time pamusoro wesekuru nemafiro maurero akaita murume wako taura kwamuraya sei zvese tobva tapedza kawanda unotaura zvese muzukuru pamusoro wesekuru chekutanga tisataenda kure wakabatwa vanhu kwete chekutanga tisataenda mberi usati wataura zita rako wakabatwa here kana kuti hausati kutaona ubatwa ndakabatwa ndatenda andinedumberera ngatichikondi nyaya yezita rako unonzani unobva kupi uchiendera mberi nenyaya yako ndinonzi Josephine Mutasu ndinobva kwaHonde ndichigara mubukure kwaKwambana urani mubhuku muvillage urani amayorwadzano urani womubhuku andiri mupostori wekumasoro mupostori sorry madzimai inini kubatwa kwandakabatwa kugara kwese kwandinogara ndinonota ndichifamba nyika dzandisingazivi ndichirota hope dzandinotadza kudzirudzira muzukuru apa tisi pakurota manje tiri kuda kuti utaure nemo ndo zvandiri kutaura okay ngatimboenda ndo zvandiri kutaura izvi zvababa muti kwazi kwandakauraya ini handitozviziva ngekuti baba wakatofa ngedenda remazuva ano kana zvafane edzi iwo nayo ukumwa mapirisi wakatanga rimwa mapirisi mna 1999 ndiwo ngoberekwa ndogorera ndakazvarwa apo nemakore mangani 25 saka idzekare yechingeti 25 years achimwa 1999 uchinwa urade songo inayo asi mwakakundikawo wakafasa tama mapirisi anga wakatadza kuzvitambira yakakundika kuzvitambira apotombori kudzisamwa kuti mukabatwa imai musarenga ndizvi saka ndinorota ndichifamba nyika dzandisingazivi nekurota kandichiya nyama kana kurota ndichibhururuka kumasuwe kwandinoenda mozi munofana kudini kureurira mweya kurondwa nemweya akaipa pamwe ndotandwa mudzimu nemashai zvombozorora ndopedza zvodini zvosumuka kuti ndizive kuti zvamuto ari kwaza wandakaura ini handitozvizivi pamwe ndingomweka ndisingazingo ndakati ndakaisa zvikuiswa kwedu zvamambobvunza zvoti kwazi makamboenda kumanyowa ndakati ndandikuda kuenda kutenga manyowa ndiri forosa baba ivo vaona matawa chechi yemweya kati gogo ndikataurawo nemi katitaura henyu sa ndaona makatemerwa nyora makarara dzekuti mufambe usiku wakapiwa manyowa here manyowa acho wamapiwa ndakapiwa ndobvaudza nyaya iyoyo
vakanditaurira izvo ndakutotakura manyowa ekuenda kuisa mugadi. Ndana waiswa nyora. Haiti kwai ndakaona vakatemerwa nyora. Iyo kati. Ndakazvitambira ngoti iwo ndizvo zvakanga azviona. Ndakambokweshwa nekukweshwa nyora dzacho, asi kungonozwa kuti mune nyora. Unoona uyo ari kutendera ada kusandudzwa futi. Hanzi muzukuru wawo usukutaura rikatiite zvekusandudzana unenge uchiri kutenderera. Right. Ngambosiya wadada bosi chatodadada munafana kuti vanhu vakadya. Nimetrala kuita ndinorota. Ini kanda kushanda ndishari ndorota. Andizvokurota bosi ndatokubata. Kuti unorota. 9. Todzoka nawo pana iwe William. Yeah. Mushonga ndobva wanorasa. Ishokwadi ndakarasa. Kocha izodzoka kunoitika yokuti usvika pakubata vana chi. Ipa panotondiremerawo asi zvinhu zvakaitika zvechokwadi. Patozvi zvakaitikawo sei pfungwa yashanga yambopinda mandiri pfungwa kaindiri. Kuti kana nanhasi nditonyara izvizvi kuti omana. Andinozva kuti zvichasvika pakubatwa zvibuda pachena kudai ende zvinhu zvazvasoregerwawo kudhara. Ndatosiurwawo nemamwe maprofita kuti hakusi kutanga bakutaurwa nyaya iyi ndimi sekuru. Pano vakambonditaurirawo nyaya iyi. Vakati vakomana ndakanyangadza. Amene kuti mwiya wanga undipfekawo. Akati iwe tiri kuona pfungwa dzako dzodamba dziri kungofunga nezvevana vako asikana. Kuda kuita bonde nawo, uri kutoita bonde nawo. Eta ndinourombo anombowarambira ba. Sezvo ndingotaura futi panapo. Kuparapa munango ndida kuramba se. Ndishi ndakangobata bata. Zvinorwadza ku amuzukuru zvinotambudza. Unoona nezvandise kuti antu ndikupomera. Kana vana vako vamwakomana nevese vakaba imhuri yako inobuda. Tikatanga takupomera kana atina chatapedza. Unotaura kungofadza munhu chete. Amusombondipomera ba. Zvinhu zvakavuraitika chokwadi. Chii chakaitika nyatumbotudza. Tomboti wozapo asiyande zvemushonga kana mushonga pomwe anga iri muiri. Chakakonza kuti ubate vana ude kunyenga vana chii. Zvinhu zvakangoitika. Zvakatanga sei? Taingoshandisa kitchen 1 ndiyo yanga iri imba yatairara. Nemhuri zvese. Saka pawaibata vana amai vangu vari kupi? Vanga varimo asi vanga vasingatozviziva ndo zviri kuitika. Unoziva kuti nhamba dzakadza kuti nadzo panapa tokona kwafona tovabvunza kuti imi pakabata vana vanga vari kupi? Makasununguka nyanya kuvafonera. Because vanga vari mumba macho. Takazotama kubva mukitchen kwakuenda kune house yataitako. Ko vana vako vaibatiwa kwakati vanga vasipo toita sei? Vozi takutodzokera shure nenyaya. Vana vai pawaivabata ipapo zvakanzi ana mai vanga vasipo kunenge wanyanya kutidzura mashure stringi tinoziita sei? Aiwa nekuti mama wacho akazosvika pakuzviziva asvitswa nyaya iyi nemwana ndoti kutaura nawo kuti wakabata ivo vanga vari kupi. Ndinogara nefoni yako. Gomudza mukadza kuno musi nemusa. Mailinda. Taura zvinonzi. Ndaswera sei? Tutara nhau iyi atai kubata kwevana iyayi. Kuti pazvaitika wanga uripiwe. Nhau iyi yekubata kwandaita vana. Ita kurara kwandakaita nevana. Kurara kwandaita nevana wanga uripiwe. Wamunonga mabhizi asi apana mwana akazombokutaurira ndo zvekuita baba. Ini ndakangozongete kuti mimi vakabata mwana mazamu. Alright. Nepamanga vandakaudzwa nakuita kuti pane pandakamboenda korikisa pamaimbai. Ndikati mimi akapinda pamanga akararama magara kumakumbo kwakakarara nesana. Ndozvandakakonzoona chiudza izvozvo. Saka iwe chiudza mukadzi wako kuti wakapera kugara kumakumbo here kana kuti wakatorara naye? Halo muchiripo here paline? Ndiripo. Kuna Liyosa. Ndati kuna Liyosa. Akakutaurira kuti ndakambomubata mazamu. Iyo kwenda kuti kuna Liyosa akataura ndakambomubata. Iwe chitaura zvawakaita kuti kuna Liyosa wakaita sei? Kuna Linda wakaita sei? Kuna Liyosa ndakambata mazamu. Asi ndakambata ka1. Ukamugarira kumakumbo? Kuna Liyosa ndamugarira makumbo pa. Ndangomubata ka1 Liyosa mazamu. Abva angochema. Ndakati kuti mwana asuzvidaba izvi. Ndakatozviregera. Anozombozviita futi ba kuna Liyosa. Then kuna Linda. Liyosa ndoyo mtsuku. Saka iwe wakabata wakachema. Uyaruko. Hauna kufarira ndokuti wakachema. Linda haana kuchema. Right, kuna Liyosa, alright, tienda kuna Linda. Kuna Linda. Tangotanga futi the same ndingobata futi mazamu. Chingobata futi mazamu.
kusvika ndakazoda kutosvika papfungwa yakuti ndakuda kutorara naye, asi akabva asikirinawo handinozorara naye ba, handina kuzombopinda paari ba. Ndakabva ndazorekerawo nonga ndakutsiurwa nemaprofita akazonita kuti ashamwazi wauri kuenda uku ijeriri hazvina kunaka ba izvi. Siyana nepfungwa yacho, kana mweya wacho wapinda pauri wakupfeka iwoyo, siyana nawo. Rinda unakurana naye? Handina kuita bonde naye. Aripo kwa? Ngataura hake kana ndakaita bonde naye. Linda? Tiudze kuti pazvakatangira baba vakati chii? Ukatanga wachibata mazamu. Nepari zvakatanga kuitika mama ndakawaudza. Obva umbochema wakatarara. Zvaitika futi kechitu pandaudza mama. Then mama pawakazoenda kuinyanga. Mama wakasiya kuti chinorara pane. Iwe wakamuenda kuinyanga here? ndaimboenda kumba. Taurani. So pawakaenda kuinyanga wakasiya kuti chirachi panext door but baba wakadi wakarara. Then wavhoenda. Pawakaenda kuinyanga wakati vana vasarara panext door ndizvo ka? Mati? Pawakaenda kuinyanga wakati vana vasarara arare panext door ka? Anambodaro inini ndakangowasiya vaina baba oba ndaingoti nini hangu handikusikane kuti ndikusirei vana nemurume handikusikane pane ane vana ndikusirei vana neamwe wanga wokusikani. Ungasingagutsikana kuti vana vasara nebaba Vanasikana? Vanasikana nababa ndoga ndaimbokomborena mwoyo kuti amwe handifanira kutisiya vana vemadhedha akawanda kuinawo inangu handifaniri. Saka vaizorara kupi kana usingagutsikana kuti vasara nababa? Waingosara pambai baba pandisingazozvirisvida izoitirira kana ndisiko. Alright. Ndobva vaenda kunyanga, ndobva masara, ndobva marana, chii chakaitika kuna baba? Then iwo wakaenda unonwa doro ravo. Vaenda mwadoro? Sapamba papangosara inini namaiki hanzvadzi yangu. Uyu uya ari mudiki uyu hapana. Maiki anga akura sei? Ndiye andosira. Angarwa asi magrade 3. Anga atori mudiki madiki. Tiri 3 ndisati tiri 4 ndisati tiri pamba. Wakatora manheru tatorara. Obva watangoita zvinhu zvavo zvavaitanga kungoita. Zvaita sei? Wakatanga wachindibata. Obva uzopedzisira wakutoita. Vavaita bonde newe. Mutarawira. Pindurai mwana. Ambotesa kuhwara kufungwa. Anopenga ni? Rinda kupenga ni? Pengi. Ko zvakutaura izvi akuzvana? Akunyepera? Handingada sezvo ndandabva wanguhwawa pamwe ndakazviita asi kwazvineya kubata zvese ndinobvanyasa kuziva iyi kuti ndakazoita kana muchibata mune muri soba kana rabonde mva madhako mirai ipapo muri kuyeuka kuti makamubata muri soba kana rabonde ritowana linda mune makadhako ndopamuri kutaura ipapo retekai nditauri ndichiti handingapikisani nezvairo nemwana. Aiya kuti handingapikisani kutaura zvipasi mwoyo wavo zvawakaita kwete kuti kuda kudairira kuti mwana ati uya kutaura zvakaitwa wezi nyama yake kana nawe Rinda pakatanga kurara nemukomana pakatanga kurara nemukomana chii chakazoitika? Iye akandibvunza kuti wakamborara neumwe mukomana here ndikati aina ndinomwe ndadii ndarara neumwe angaonei? Ndandisiri virgin. Angasiri virgin? Saka akabvisa virgin ndiani? Obviously ndione wakutoa. Iyo kai. Waipfeka kondomu iripo wairara nemwana? Ndaipfeka. Kufunda iwewe ka? Waidzire repakwarara nemwana? Ndinombozama kutondera. Ndandakapfeka here kana ndakaita sei? Saka wanga usina kupfeka? Ndinodaira kudaro. Wara nayo yakadaro? Ndinodaira kudaro. Amene pamwe kuti ndipupurirawo semundakadaro. Right. Chimira ipapo. Address. Mudhara uya mati mama kadhakwa. Handizvo mataura? Right. Ndokudhakwa. Musati mapinda kuna Linda ndokupfeka kondomu. Kudhakwa ikoko. Ndokuya ndokunorara tabonde nemwana. Kudhakwa ikoko. Asi makubvunzwa ite zvimoti ndandakadhakwa. Pamusoro sego. Regai nditaure ndichiti zvimwe zvinhu so zvinenge zvakaitika. Pakazara vanhu so zvinorema kuti uzvitaure ndene. Tidzinga vanhu panze. Mira todzinga vanhu panze. Panhawi iyoyi zvinorema kuti uvhura kuti pau. Asi chokwadi ona mukomana uyu anendebva ari panamba 2 panamba 3 ndo mwana wake mukomana anga singatozive nyaya iyi angonzwa kuti akangopera kuti vasikana vakabatwa
unoziva kuperera papi mukomana? Naudza baba kuti ungana udai kutoti todzidziswewo kuti baba chii chiromboitika mumhuri. Chimbovabvunza kuti chii chamakaenda kunanza? Mukufamba unongonzwa kuti pane vakabata-bata, taisava neruzivo rwakajeka. Asi saka tauya kwamuri sekuru kuti tibatsirwe. Achimbovabvunza pane zvese zvakuita nyaya mushonga nekunyaya kunyangasisa. Baba nyaya yatiri kunzwa iyi ndikuona muri kubvuma nyaya iyoyi iri kuitwa iyoyi. Maizviitira chinangwa chii? Ndaita ndasina nyaya yekuti pane neurombwa uripo kana shishi. Hamene kuti ndaimbozviitireiwo kana nendautonyaara izvizvi kana pandakasvika pakuzviregera paina tonyara kana kutosana nevana kuti oma ndanambopindwa nei. Vamwe zvitakanga ari kusvika kuzviregera. Bozi apo waiti waizvita wakadhakwa ndizvi. Saka ukazodhakwa bozi izvo zvaikubata wakadhakwa. Saka ukazoenda kudhakwa futi kuti zvisiye. Bozi kana wadhakwa kufunga kairi waizvida kunozvita wakadhakwa. Saka ukazoenda futi kunodhakwa kuti zvisiye. Ndinozoenda kodhakwa ndakangopiwawo advice nemaprofita. Aiya mira muzviki wangu. Vanangoti zvakareba izvi. Kadhakwa pa 49 aiyo yaipere mari. Aipere mari usambofungidzira zvakawanda aipere mari. Yakajoina kwasira masiku. Ndati iwewe wakanyenga mwana wako akadhakwa. Notenda. Wakazena nomwe futi wawo here kuti usiye wakadhakwa. Bozi wadiwa izvita usingaziva wakadhakwa. Handinazombona kumwaho waboti ndiregedze. Asi ndakatopiwawo. Wakazongozisiya wanyatsora zvauri kuti hazvikuita. Hazvisi kuita bai. Mama asoba. Ndipo pane mubvunzo wasekuru kuti pamaipiwa advice, maipiwa advice makadhakwa here kana kuti muri soba? Ndakapiwa advice ndiri soba. Saka makazviziva sekuti ndiri soba zvinhu zvandiri kuita izvi ndakadhakwa zvakaipa. Ndakatoona kuti vanhu vemweya kana vatotaura akaoneka kutozviona kuti zvinhu zvakatoitwa ndirizo ndakazviita shuwa. Saka ndakati ini pandiri kuramba kuti mamakadhakwa akupfeka kondomu. Ipapo ndo pandiri kuramba kuti muda kutenderera nyaya chete mazongotaura kupedza kuti ndiri kunyara kuita sei. Ndo pandazongoti ndoti togona mbogumira asaka gumira tuda nhamba kuti kangani kunyange hangu paine vanhu vakawanda but chingosunga kangani because wana zvokuitika vana vesa tuwa uyo akarorwa kwarume tuwa akaenda uyo mukuru haana kana mwana uyo mutsukari pasaidi uyo akarorwa so ane murume ane 3 years haana kana mwana anizvo apa muna akadzi dzimba dzinongoparara sewo. Dzimba dzinongoparara. Ndo mimwe mishonga yependi yaiya. Vana vabereka vafa kana tisina kusunungura mishonga yependi vana vabereka. Vanogosunungura seko munhu achiti ndaita ndakadhakwa. Asi pavakaenda kun'anga vanga vari soba. Vakaenda amai kutotamira amai vasipo. Handiti musikana mukuru amai vanenge vasipo. Amai havapo ndo panodhakwa ipapo. Iwe unofunga iwe kana kuti ungati mukadzi wako anga aripo. Ungarara nemwana amai acho ari vasingabude mumba umu weinonotirikitana nemwana vanasikana vakatoklaya vakatochema ka vanobvisa usikana uzati munhu anochema haana kuchemera musikana kuti akazochema akazochema asi panguva yacho haana kuchema mai yacho ungadai ari kutaura po akazochema abozi anga asipo kamai yacho saka ropa rake chii chawakaita paukamubora pakutanga ropa rake machari makaita sei pane vanandopata munhu ndakambotora aiwa kuti utaona kutora right wakazviona kuti watsemura mwana ropa rake waisa kupi ropa rakaenda kupi paakaningina panobuda ropa rakaenda kupi saka iwe wakazoramboshinga chete kudzoka chete bozi anga ajaira semwana rege ndisanangure ndakadai so sekuru pamusoro yachimbotaura tinhu paungatibatsira pakutanga shepshepe zvati zvongobata-bata kubata-bata mwana mazamu uchikisa waibata mazamu nemagaro waiperera papi pamwana ndaingobata mazamu chii chaitika mazamu pandakazoita zvekubonde naye manje apa handinazodzokerera kechipiri pa ndipo ndakazosanganawo nemuprofita akandiudzawo ndisina kumbobvunza nezvazvoba kati asi iwo shamwari unenge une zvakaitika kanodarika kahwani ukahwani here zvakaitika kaizvo zvekuda ndo pandakabva ndaudza mama saka kubvawo ipapo kusvika ndizvo wakazondidzinga pamba hazvinozombobva zvaitika saka kudzingira pamba nayo kutoudza mama yanga iri yekuti tataenda kubhora kuchikoro ndaitamba bhora so takati nonoke kudi kudzoka kuma ndina Eden shamwari yangu so wakabva watiteera zvikandi maybe matone nhumbu dzoka kuti mukomana wako wangwana
Yekutanga Vamwe vatone nhombo vanoita kuti yepo pawarara naye paya paya angaonesa kukurasira. Kana wabata nhombo yake ubva watongoenda. Saka indakangoenda uku zvekumanikizira mukomana wako andanisana tombomubvuma mukomana iye ndaichingofamba murodi chingoperekedzwa kumasports. Saka matongotizira musina kubvumana. Ndakangoenda kozi ava vanouraya munhu kana wafunga zvekurowa munhu. Baba. Kufa cheko chekutsikwa musoro kufa cheko. Saka ndozvandakatya zvekurowa izvozvo. Mandatori vegeni ngoenda takatotowirira takutogara tisi. Unoiti kuti William wakarodza mwana asingade kurowa. Wakucha kuti kurara kwaita naye pamwamba nhombo saka angozobatwawo kuti nhombo ndeyacho. Yona nambozvifunga kuti ngogona ngane nhombo sekuru. Asi yanga iri kuti mwana manje uzotokagara kuti aiwa ini hana kufa kondo. Nezero ranga ari rasho manje. Nenguwa yacho yanga uribva kubhora. Ndarotera ndine mwana ndinaisha zvinhu ndiperekedzo it's too late asimwana asitasvika. Rasangana na distance away kubva pambaba. Vanangona vakabatana maoko nevakomana vavo. Saka ngofunga kuti kuda vanhu vavati vane affair. Then apanga towards kunyora ma examinations. Manje apana satobhadhara ma examinations acho. Imani kabhadhara ma examinations yemwana kutofamba dodo rinosvika kutodhirebhana nemunhu murodi. Chabaenda henyu. Wewe manje. Wangosingazivi kuti ari kuenda kuchikoro here pawaitosangana naye direct. Ndaitobhadhara mari yechikoro. Wangosingamutyire kuti chikoro ichi manje. Unomuona time yekutoti vanhu vari kutofamba ona mwana achifamba nemukomana wakomana atoni vamwe waibata mazamu kuti mwana iwe mwana wakatipa kufamba nevakomana kuda zvawakomana atoni vamwe asi waibata mazamu ukamukwira achienda kuchikoro sei usina kucha zvako zvokuti kuenda kuchikoro kwake wazocha zvavamwe vakomana kunzi ndipo ndataura sekuru pava ivi mhepo dzine dziri kundovhuvhutawo dzouya pamunhu bozi kuti hazvisi zvinhu zviri normal kuti vakaungaita nyaya yakadai so zvinonzi paunotema munda unoenda nasabho kati kuratidza asi unozoti asabho kusvedai noku pakutanda mapundo ndipounoti aiwa kunorimika makawira nhau dzeurombo dzeuro misingazive iyi yekunyanga vane chimina chifana kupera chofana uripa kwamambo iyesu amani madzatigurisana sekuru toshanda takabatana nemadzimambo zvatabata zvakaipa zvinoitika munzvimbo zvisingakwanisi kuti tozvipedza zvifanira zvichizikana nanamambo nanasha saka mukadzi wako uchamuti kudini zvawaita usingamudzi saka toti wainyenga mai vacho wonyenga mwana kana warora ipapo tingatsodzika ngejapa ukatorowa futa warora ndinaba kwarora ndokwakurambawo ipapo kuregere kwarora ndinombosvika koba akusvikire kwako uchakurowa nazoda meno aiwa ndinambosvika mwana wakabereka chamatako matako apa mwana wakabereka kuvarora sekuru munombondeza nevanakomana sekuru vamuchereza hanzi hakuni sekuru vamuchereza hanzi hakuni toti ndimi vabereki ndimi vazukuru vangu vatoti anawo ndibaba pamba vanorara naamai venyu urara nemwanasikana udzokera kuna amai pametwa chiya makuna ndosaka mwana zvinyasi kumera zvakanaka imi nguruve chiyadziyadzo nguruve nai zvinonzi vana vaberekwa nei vana hazviti kuti vakwira amaya dzinotonzi aiwa idzi gadzokuromwe mukono zvino vana vaberekwa ndovadai varika ndijendegara saka wakambochaja ere mwana wako mari yekuti erona kuchaja mari zerora kwakarorwa kwakatanga kuenda tinonga tambochaja mari havana kuzowana simba rekuchaja bozi ndavangu varekita havana kumbobvira wauyawo pakuti ndisine munhu wenyu bozi wangu wabviswa kare kacho kanoenda kacho apomani wakarova kanona zviriko kakarapuriwa right chionekana nemukadzi wako uchita muzukuru uchita amai ndonyaya dzimwe dzazongobuda kunokuidza ndakaita kana wapomerwa kuti ndonyaya dzandapomerwa chitara chokati mukadzi wako malinda uchiripo here palaini chimbotsigisa ana yako uzwe zvandiri kutaura ngati chimbotsigisa ana yako uzwe nyaya ndiri kutaura ndizvo here halo ndiri kuti
zvakaitika zvese uruzviziva wanaye kupa mariposi. Alright. Saka ndiri panapa ndoda kukumbira ruregero padera rasekuru Tasvu nemhuri yese yekwamisarira iripo yakaungana kuti ndakatadza zvandakaita zvekurara nemwana izvozvo nekubata mwana zvese zvandakaita ndakakanganisa ameno ndandagarwawo nei, asi unoziva patakambotsiurwa nekambokuudza paiyo ndasiurwa neumwe muprofiti ndikava ndaregera kubva ipapo kana vana varupupurirawo kuti pazvakangoitika zvavana ndinozopotamba nawo futi kusvika nanhasi ndofunga pane makore ameno takusvika mangani zvaparara zvinhu ndofunga zvasvika 9 10 years. Pasina nemushonga ba mama ndakava ndangoregera mazuva ndabva kumuprofita nditaurisa Mwari zvauri kuita zvandizvo zvinonyadzisa ende zvinobvisa chimiro. Unofanira kukaramba ndokutadza kwandiri kutaura mama amene kuti mweya wangu akandigarawo imhosva yandiri matima ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura mami. Pana ndasvika tichakurukura toona tingaita sei, tokumbira naruregero zvakanaka. Handirambi zvauri kutaura mai mani. Une mombe ndani? Handina neshiroba. Mukadzi wakafana kunga mombe wane yekuti wakamutadzira. Ndinotsvaka sewa. Then iye asati aitambira andidzawo kwake. But nyaya yako yafana kunge inaishe mukati. Ndandichikumbira hangu sekuru. Ndinozviziva kuti kwashe ine kodzero yekuti iendeko. Kune mhondoro kakwenyuka. Asi sezvo zvamira zvakaita so. Kune mhondoro iri kwenyu. Mhondoro dzenzvimbo dzedzia. Dziri dzimwe nzvimbo. Irimo. Wandofamba naishe. Munofamba naishe? Yakachibata chimina chako ichi. Ndisanambozwa achitaura nenye. Asanamboendawo koba futi. Aya kunyanga usina kuenda mhondoro mudunhu inotaura kuti muno mune munhu aita chakati. Iwe utori mupurisa wasapo. Ende ndimutokona kutoenda kamuti ndimaro. Azvirizo? Asazambobuda ba. Asazabuda? Azvisati. Saka pakaoma tasa anochera zvakaipa. Pasi. Aiwa kugona. Kune vamwe ukama. Right, kuzvikwangu zvake tikabvisira mari. Chakupai muchatsvaga zvanakutaura pai mutsvaga mari yemotikari. Etwadwazi etsvimbo. Zvakirutisa mari. Asi uyo asati ayatsotaura ari pakati mukadzi. Chimbotaura kana vamwe veukama vane zvavada kutaura pamusoro penhau dzenyu. Maererano nenyaya dzataurwa munozvo tiri pamufoni yangu fanikasena hangu inini ndine imwe nhau iriko iri kunetsa. Kuna right, it's okay mzukuru usare zvakanaka. Kuna maiguru wangu ari kushoko akabata futi. Ndati usare zvakanaka ari ngatisunungura munhu. Pane imwe nenyanga yakaoneka pamwe baba munini atadza kuitaura. Vana varosunungurwa kunyenga wakaitwa nababa hafa vabereka onosaka kutaura kana vanakomana vana dzimba vanokutora vakadzi vachienda vachiita sei hapana rugare kuvanasikana ndizvozvo tasati vakuchinja varume ngehembe hakuna dzimba dzavanoita mishonga yanga kabata yekupfeka papendi iya ndo mhiko yakakonzesa kuti anyenge vana saka iye kana abvuma osunungurwa pane chikwangu chiri pako yakauzotora akazotora zvozvovana nazvo kuno ndeitomusunungura tochigadzira vana venyu manje kuti vagone kuita mberi. Zvinotarisa uyo anodzoka futi 3 years ari kumurume hapana kana kamwana akutodzoka uyo atori parisiri kutsvagawo futi kuti zvingaite sei kana kapawana asina mbereko hapana chinobuda. Ndatenda muzukuru wangu rega timboisa nyora arume wako wangu. Right. Wangari kudini? Ino ndino nawe yandinayo. Uri ari mumusha? Ndiri mukona
ndinoona weya ndinayo irunetsawo kuna wameguru wangu uzo ini anakuenda papa kaenda wamwe akabatwa zvakabatwa ikoko akataurwawo saka ndada kuzivo zvangoitwa zvangobatanidzwawo nezvavo zvangodini zvifambire pangu vari kupi vari kumuta kunogona kuya unogona kuya navo ndoenza vasunza zvakanaka munogona kuya navo maita vanobvuma here manje vanobvuma ndokupa mishonga ka ukuthi umeende kutaura navo kuti ava ngatiendeche kwava asaitoramba futi pekare avana kuya nemaune ka iwe kuya nemaune asaitoramba pekare pakatanga kuya vana anzi wakauya wegere muzukuru avana kuya kuizita katoriwa anzi avana kuita kutorwa here wakauya wegere ndakauya nevana panaka wakauya wega ukazotoriwa ukanzi chii wakati tauya koti tiri kutore kuenda kwasekuru tigadzise zviri kuyemusha tichenesani ndozvavakataura nemishonga yanga ina mukamwe mwanga usikatomborambe ba kozi inotapira kana yakuti arantoya pano zvotapira toparadza uroyo nai zvizhinji tichataura mwana umwe akabata chinhu chake panenge vataura chinhu ndakauraisa nenge apati pane imwe nyanga yatakaona kumba kwababa nyanga iyoyo takamboenda nayo kwatakaenda nababa taenda kwatakaenda kumasowe akwadza ndemoera semurwizi patakadzoka kumba inini ndakasha kuenda kurwizi po ndino hanzo dzangu irapaibva ndoti akatobva kuchisha tobva asikuru musaende kurwizi vakuchinda patosisuru mukaenda kurwizi uku kwamaswa vapararira murwizi nyanga yokundekarasoi arizodibaona akazoenda kuikandira murwizi yangu iwe wakaikandira nyanga ndakakanda murwizi yanga iri yani patakaendawo kumaprofiti ai yanga iri yani patakaenda tesuzoti ngeyaniba nyanga iyo zvakaitika sekuru imba yaigara nasikamutanda uri umboshanda muraini medu wachigara pamba pakicheni iyoyo saka kuenda kwawakazoita wakangoenda zviya zvechibvumbubvumbu pane nyaya dzasada kudzingwa nasikamutanda muarea kuti wanenge uri ubira wanu saka imba yanga iri yehuswa yakatanga kuti mhepo yako ipfurunura imba iyoyo manje saka nyanga ndeyanasikamutanda ndo zvakataurwa kumaprofiti vakataenda musafi yenyu bandonasikamutanda vasinodzola nyanga yavo because vanoisa nyanga yavo vachida kuti basa ravo warege kukundwa nehondo dzinenge dzoda kuzoya kuvataka saka imimi yakatoora kuti nyanga yacho yatodyiwa ngezvishishi kuibata ndo kwatata kuhla manje tataenda kubvunzwa wemweya kuti toita sei nenyanga yatoauchashiyo uri mubato mushonga pamusoro nyanga yanga yaora kuma uku kwacho uku manje wakapinza mutochi chaiwo zotireketengaitongairundi norodzo norodzo patakaenda kwasika mutanda kwatakapinda tese naye mukomana wavo patasvika tafuga matataurwa desemu kuti musahli yenyu banyanga yakasiyiwa ndionani ndionatsika mutanda wakadzobva wakuita zvekumhanya saka zvamunochiita manje imenda imotore nyanga iya makuseni zvasati rabudaba moisa muchisaki chenyu motanga mamva mvura yatakapiwa kuti musatisahle kubata mamaenda kokanda murwizi pane mvura inoita marapidzi kudai saka ndakazoendesa ndega nyanga ine kuti ndakanda kumirira umwe wangu manje taenda tiri tu vanogarawo pake kuti achauya zvasati rabudaba tiende kuchi sandaona zuva rinenge rada kuzobuda mama ndaenda kumba kwake kaza mukomana wadei wabuda ngati mukomana unenge ahla nyanga uyu noimba iri nyanga iri pangu iyi ndikairegera manje kanyanga iri pangu pamwe chazo ine zvainoreva vanangoenda vadadira mvura ndinda ndine mvura yacho vanodadira mvura iyeyo nechivindi chako chaite kunyenga mwana ukadhaiwa kana nyanga ndandadira mvura vandatoitora nyanga iyeyo ndakatobata nechipepa vandaisa muchisake vandapetera vandatomhanya vandasvikakoirasawo zvasati rabudaba neimwe nyaya yekuti ida kutiziva kuti chimboro yasekuru kuti inani tsvimbo yababa iri paimba yaigara kana kutoenda zvinezvi pakicheni yamba yemusaka pepa ndo paitori ndakatombotaurwa nezvayo tsvimbo iyoyo ine nyaya ukaenda munogona kuya nayo inouya asi tsvimbo izvi yakaita manje yakazoguka asi musoro wacho nechimwe chipisi cheendroiripo tsvimbo ndinoya nayo because itoripo itori pakisheni pake paigara akangokandawo pakisheni pake kuti inani zvikwanisi tsvimbo yenyii baba zvaona zvekuita pane imwe kuti nyaya yekudai baba vangu ini anga akabata angaino masimbi akitupfukutu saka kanga kacho kakabatwa ndona tu twakabatwa
1 vakatiza ndikabatwa ndonafika mutanda 1 ndokakatiza saka pamba pandinogara pamba baba saka pane kaingodini pane zvaimboitika pasori marata ndichakudongorwa chakaita chipinga andimuzivere zvinonzi mapinga chakaita chimbeva chihombe ndochaidongorera mumandaira ndepandachinja kuti rumu chiya chidongorera saka ndakazoenda kune madzimai ndikazoipa kuti munamato weze ndemoise pakaipo kumukona kwedu ndipo pakaigara adesamaaanozokaona futi azovika kafairika kuti kadizare kwa ndibvunza kuti zvataurwa nasekuru ndo zvavari kuona izvozvo havasi kuzviona mumwe chekutaura mafamba kunotora zvinhu uyo toda musandutsa asati ataura zvakanaka nyaya hanzi muzukuru wangu wechisikano anenge asati anyatsosununguka saka chatomboita zvekuti asanduka anyatsosununguka kutaura zvese aiwa hapana chakachita zvinenge zvakanaka ngekuti handisi kuziva ndikandasanduka zviripo zvandandiri kuita kana ndine zvandine zvandakachengeta zvinenge zvakanaka tione pekutangira ona ukasanduka manje unenge wakutaura unenge wakuita mabasa ako ese ayaya manje thank you satingasununguka zvedu mwana mukafambe sei vamwe muchisununguka muchiona kuti muchafamba sei kuti panotorwa zvinhu zvani zvababa nezvake zvinotorwa nezvake futi hanzi zvinotorwa pamwe chete famba kamwe mufamba kamwe chete taura kachibata kuti ndechani ine ndandida kubvunzawo sekuru ndatoda kubvunzawo handizutwa iwo wakuru wakafamba here pakaitika izvi pane mwana wakashaya wakanga wakazvarwa ari matwinzi then wazvarwa ari matwinzi 1 wakafa achizvarwa 1 wakazofa akukambaira ipiwo ndiwe mwana wamai avo wakazofa akukambaira saka kufa kwemwana mama vachitsanangura vari kuti wakatorara usiku hwese achichema saka kuma10 wakavhanzwa famani asi kufa kwakaita wakaramba rupisa wakaswera zuva rese asati awigwa achipisa akazowigwa kuma3 achingopisa wakawigwa achingopisa haana umbotonhora then kuseni vanhu kwanzi wakazoenda kuona istatiri wadika tingaendi kuona pawigwa munhu wakaenda makuseni kundoona pawigwa munhu wakaona guva remwana rakatsvarwa hembe dziri pasaidi dzemwana so ndizvo ndada kuti bvunziro kuti hatisi kuti zvakawigwa ripisa zvakanga anozviziva mama yenda wakatsanangurawo nyaya yacho kuti mwana zveshuwa wakawigwa achipisa wakarara achichema usiku ese akazofa akaswera achipisa aiwa kana kudya ndada vanozviziva mumwe kutaura hanzi mumwe ane chekutaura itai pamusoro esekuru indoda ngobvunzwa hangu kuitira kusaidi wangu kuitira kuti baba vari panapa ndiiba muningira wababa wangu vanotedzana achive lastborn ndisazita wangu futi baba ava ndo saka ndoda ngoziva kuti kwangu dai uyu afa iwe uchiri kurarama vasati abvisirwa zvaisara nini